Tete, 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 Ibi Tete, Maita kurondana, Maita mapite, Maita kurondana, Maita mapite. Oh yeah, yeah, yeah. You are Ozzy. Chi. Can't do it to watch up, baby. Kuinda. Iwe, it's been 2 days and you want to manya nesgubu shemvura. Mukadzi wako basa rake ndere. Aiwa kapao, ati anongenda kubasa. Kupi? Kunatengesa mtown. Iwe, what's so special about kutengesa mtown? Yeah? How do you think I should feel ndichona hanzvadzi yangu ichimanyiswa sa garden boy so? Hausi wakuzinyanya ereo. Sakubasira kwakaipa. Unotamuke mangwana ochera mvura, masikati ochera mvura pachidenda tunazi. Unombozerera kuti unobatwa nzvimbo. Pana chino pana vanhu vakapepa nevari manorotengesa stuff dzavo. Iwe sha, I will talk to you. At least it should respect me and you. Waona? Pao wakuzinyanya. Aiwa, at least ngarakidzo kuti ndiripo man. Tete, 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 Ibi Tete. Tambire. Aya, tambire. I'm sorry. I forgot that wish. Mas que sei Tete. That's where. Should I say? What's up soon for me? I was something. Manzwe. Yeah, Dick. No big deal. So kwa kurise? Nasikanzi rengeshita kufamba nemazi T35. Kuita kukumba vanhu. Panga pakaipa. Ano. Sorry Tete, atakujikisa late. It's okay. But next time when I'm just out, I just tell me and don't Don't worry. Do big. Ozi. Kasa usudojika shandinobika. Kwenga ndaikubikira wanu usati warura. Pegana nobika. Maisha. Tete kumbako wakabva zvakanake. Kuinda. Unozioni kuti Wadi wavunza naye. kupinduro here ozikoko. Sikandetadza here. Nangoti dai wavunza kuti Tete naye makafamba zvakanaka here. Chete. Shandizotonge ndisiri kuvada panapa. Hatina zvinoyera isu. Saka mudi kuvunzwa zvekusai Shandama. Ndakaneta handiti. Ndirakurara ndaswera ndichifidha tsuro kwanza. Inga makagarika kwazvo. Saka tsuro ndodza kuninetedza zvokutadza kutambisa shai uchiumba mazwi ekupindura zvakanaka. Pachirere tonana mangwana. Oh, ngoshite zvako. You're crazy. Tete musoro wapore. Oh, what on dear? What's it? Wapore musoro. Oh, okay. Yes, thank you. Oh, that was my maid. And you not so paying a sure. Yeah, you can come. No, I'm just having my juice, so I'm sleeping on my water bed. Oh. I was joking. So we ish underneath. Hello. Sorry. Kuri zuri kuita ndei? Kuri kudye?
Andakuguta. Zara hii hatabva ujesa tese mboma manja. Andakuguta. Iwe majira kyo. Asiwane. Iwe ndikwanire. Tongoguta sepa nabatane miromo mutatu. Oh yeah yeah yeah. Oh yeah yeah yeah. Tete tete ibi tete nemuroora macha kurondana